yepenis size iri very very serious and it's common. Affect your self-esteem, inogona kuaffect relationship yako. These misconceptions about penis size can lead people to believe that their penis is smaller than most other people, even if iri mu average range. Sex education or support from a partner, dzidzai kuudza varume venyu kuvasupporta zvokuti kana matsamwisana mavatuka muchitika dora izvozvo zvinoita this disorder. Varume vazhinji especially maZimbabweans popai pamunenge muchiti vaNigerian avasanga vaNigerian, muri kukuvadza vanabhudhi venyu nekuvabhilivhisa zvinhu zvenhema. Hear it from me. Kuno maNigerian vanototi vhunduka, saka musatombobhilivha story kuti Nigeria ndakatakura, Zimbabwe ndakatakura. A lot of it is exaggerated. Vanhu vazhinji vakavona nyoka ikadai so, tikakubvunza nyoka yanga yakareba macentimeters mangani, haumboshayi umwe anoti 5 meters, haumboshayi umwe anoti 2 meters. Saka rega kujaja, handirambi kuti vari vanombe, but zvakuzogeneralize kuti maNigerian akazodini, maCongolese akadini. Munhu iye ukamubvunza anoti maNigerian akatakura, ukamubvunza wakarara nemaNigerian mangani, anga akarara ne1, umwe wacho anga akarara ne2, maybe akaona bamunini vacho vanga vakashama, akarara pamwe akatarisa mune vatatu. Kusadzidza ikoko, nekuti dzimwe dzenguva unozviziva kuti pamwe mufamily menyu imomo pozotombona bhudhi wako wakashamika, maNigerian vari kuti maNigerian akatakura, utombozivi sekuru vako vari times 5 zvangavovone izvozvo. Stop generalizing. Munokuvadza mabrothers enyu nenyaya dzekuti kadora. The same way handichakudamejai right now ndakukuudzai vanhukadzi the truth about nyaya yenyu yamunotaura yekuti munhu haana kusenga. Right? I know kuti vanhukadzi munofunga kuti kune nyaya yakaita seyo yekuti kune kadora. Nyaya iyo haiko yekuti kadora. I'll tell you why. Those are mambo. Right. Zvamunoti kadora izvozvo izvo. Ndichaedha vanhu, don't worry. Ambuya, kana muchiti munhu ane kadora, ngwarirai statement yenyu yokuti munhu ane kadora, nekuti chinopinda hachina problem, chiri kupindiwa ndo chine problem. Ndodzokorora futi. Chinopinda hachina problem, chinopindiwa ndo chine problem. Nyoka kana ichipinda mumwenaka, mwena wacomplain, mwena unofanirwa kuadjusta. Chinofanirwa kuadjusta chiyapa, mwena kana nyoka ichipinda mumwena usiri wayo, inofanirwa kungoziva kuti mwena usiri wayo. Kana iwo usingakwanisi kuadjusta kuchinhu chiri kupinda mauri, ndiwo une problem. Because zvinhu zvamakatakura vanhukadzi irekeni. Iwewe kana uchifamba uchiti hachina nekadora. No, zviri kuitika ndezvokuti muviri wako iwo watatamuka. Iwewe ndiwatatamuka manje. Uri kuti vanhu vane kadora, but iwewe ndiwatatamuka. Remember, munhu wese ane chance chokurwadziwa musi wokutanga ropa richibuda. Zvamunozoita pakati apa ndimi munozviziva zvinozopa kuti mufunge kuti munhu ane kadora. Sei asina kuita kadora musi wakakuvhura? Pane zvawakaita pakati apa. Problem yamunai vanhukadzi ndekudai so. Vamwe venyu munoexperimenta too much. Muchitora zvemavibrator zvomunanisema zvakakora kusenga chigubhu ichi. Iwo chiziva kuti varume vachazosangana navo average. Pamunomboita single paya, vamwe venyu munonotora namazui mombe. Ndoriita zihombe. Vamwe takakuonai pamavidhio munesa migoti. Fair enough, it's your body. Chireka kuti mwana wevanhu anenge azvipira kukuroora, wozotanga kumoti yakadora. Tsvabi. Kune ma-exercises anonzi ma-Kegel exercise. Chinodzoka. Even vamwe vakadzi vari kuma 50 years. Hear it from me. Vamwe vakadzi vari kuma 40 years. Vanodori tighter than vamwe vasikana vari kuma 18 years, 19 years, 20 years. Zvinhu zviya zvinoda kuchengetedzwa nemwi varidzi vazvo. Zvinhu zvamunofanirwa kutodzidziswa kuchechi kwenyu, kutodana vanhu vozokudzidzisa kuti zvinoitwa sei. Kune inonzi PC exercise. Yekuti you can do it now. I can tell you vanhukadzi zvamunoita.
unoenda kutoilet paunenge uchita weti paya iri pakati pekubuda weti wosunga kuistopa. Try to stop it. I know inoyerera ichiva nokumakumbo, but kustopa uchiweta kuda kuti uziye tsinga yacho yaunozoshandisa to make kuti kudzokerane. Do repeat again. Paunenge uchita toilet paya uchita weti pakati pokumanya, try kuisunga kuistopa chakuita kuomesa tsinga iyoyo yauri kushandisa kustopa weti ndiyo tsinga inonzi PC exercise. Ndiyo tsinga yaunofanirwa kuramba uchiita even wapa bus stop unenge wakuiziya. You can do that wakamirira bhazi, you can do that uri uchidriver, you can do that anytime you like. The more you do it, the tighter it becomes. Musanyeberwa kuti munhu anekadora ukaona munhu anoti munhu anekadora, problem yacho mugwagwa wakafamba nawo, wafamba nekwakawanda. So guys, I want to raise your confidence. Wazana ne PDD vawandisa. Guys, ukanzwa mukadzi anoti hai unekadorewa, don't worry, it's not your problem ndirodi yakafamba naye. Kuno umwe muSamaria akazobetserawo munhu anga arohwa nematsotsi parohwa matsotsi. Vamwe matsotsi acho ndekuzvitsvakira kuNSAMAS, vakantsvaka zvigubhu zvakadai so vakazvindonyera muwe. Voda kuchiroorwa manje vadzika mazvigubhu azvirori zvimavhaibhireta zvirori. Vodawo munhu anovapa mwana. Havo vouya kwauri mwana wavanhu anozvinamatira akatendebuka hake ati ndoda kuroora. 2 weeks later kutonyora tsamba kadora. Vamwe vanonzi kadora ukamupa musikana ne21 years asati amusangana nemurume anochema kuridza mhere akatiza akatodzokera mumba kwavo. Nevamwe vanhu vamuri kuti kadora ivo. This is why muchizoona sometimes munhu anogona kusiyiwa ane mbiri yekuti goni zvokuti wozoshamisika kuti paakaenda ikokoko musha wako uri kufamba. So ndogara ndichitaura inini even pamafacebook kuti guys, we need to be very careful when we do our lives. We need to be very careful nezvatinoita mukurarama imomo, because sometimes when you do your life or when you present your life kuvanhu, you expose yourself. Unenge uchifunga kuti kutaura nezvevanhu, ndikada kutaura nezvaX kana kutaura nezvomwe munhu panapa, but I'm more exposing inini than the person I'm talking about. It's natural, the order of things. Sometimes you expose yourself uchifunga kuti uri kuudza vanhu nezvemunhu. So sometimes unozviexpose iwewe kuvhurika kwako kuzasi nekukriticize mumwe munhu uchita nekadora. Right? Ndataura nezvePDD, muri kupa varume masyndromes, amwe ari kupedza mari kunana NHS uku vachiinda kunorapiwa, vamwe vacho vachitadza kutoita misha ichiputsika. Misha mizhinji yakuputsika sometimes nokuda kweimagination yevanhu. Munhu akabelieva kuti, and some of you guys chinopa kuti mufunge kuti munhu anekadora, this is what happens. Kana uchinyanya kuda munhu stereke zvazve nemwoyo wako wese uchimuda, unonyorova zvakapfurikidzisa kumunhu. Vamwe vanhu vanonzi vari tight. Chisiri tight hakusi kuti iyo ndio iri tight. Imimi tete ndimi musiri tend on enough, hamumude zvakanyanya. Therefore kana achitouya kwambura anokuona muri dryish and you think are tight. Right? Musi wamunosangana nemunhu wamunoda nemwoyo wese chaiye, even chigubhu ichi chinopinda chichimhanya icho chichi malubricate zviri pamberi kazvi, munhu ozvilubricate according to how you like the person, how turned on you are. Why ndichikuudzai kudero? Vanhu vazhinji vanofunga kuti size ndio inoita kuti munhu anakirwe. Ine size iriyo inoita kuti munhu anakirwe hamaizozvizadza kana munhu akudyai nerurimi. Kune vanhu vanonakirwa norurimi, kune vanhu vanonakirwa neminwe. Look, chimunhu chakadai so. Kuna vanhu vanonakirwa kutozvizadza nemunhu, kuna vanhu vanonakirwa neminwe 3, kuna vanhu vanonakirwa neminwe 4, vamwe vachipinza 1, vanopinza 2, vamwe vachipinza 3, kupinza 4, vamwe vachipinza ruoko rwese. Zviri iwe unotiudza kuti kana munhu uchikwanisa kunakira munhu mumwe usingakwani apa, uyu uchikwanisa kukunakira iwo murume wakakubata, kadora kaunoti kadora kanodoritika than chivharo ichi kari kuda kakadoreba so ndokaroti kadora. Zviri
therefore ndinoti nini, tsvakai vanhu vamunoda, regai kurovogwa nevamunoda. Unoza zvanditaura, kune munhu waunoda iwewe, kozouya munhu anokuda iwewe, kozouya munhu waunoda kuti akuroore. Zvinhu 3. Kune munhu waunoda ndeunoyu. Ndinoda Fanta, panokuda kuti hapana Fanta ka, saka ndiri kuda iyi mvura right now, ndikuda mvura. Saka iwo une munhu waunoda iwo, tomboti munhu iye ndiwo Fanta, ndiye murume unoda kuti akuroore, but murume wacho ndiini manje, ndiri kuno iwe uri kupi America koroni. Saka handipo mvura wauya kuti sisi ndokudai ndiwamuda. Saka vanhu tu vaunoda uyu wamuda uyu nokuda kuti ari available. But waungaona munhu wese akaroorwa right now, ukanzi draw musikana wakambofunga uchiri kuchikoro, murume waifunga nzi mudrowe. Tinoona mapicture akawanda wanda. Kune varume vamaifunga muchiti vakomana ka, this guy akandiroora, this guy mumind mako, asiye munhu wakazoroorwa neakauya. Vamwe vacho vakauya vakawana vachimwa doro vakati ndidi anomwa doro. Vamwe vakawana vasingamwi doro iwo kati handidi vanomwa. Vamwe vakauya vasingagezi asi vari vaunoda vakati ndoda munhu anogeza. Saka vakazotsvaka balance kuti ndotsvaka anogeza patakadai, but vakazoona kuti anogeza vacho pamwe nemazina akaita senge angu. Saka hauna kuzorovogwa nemunhu waunoda. Hapana munhu akarovogwa nemunhu waunoda anga ari musoromo. Wakazoita matika mabhox akuti handidi zvokuti ukanzi okay topa vanhu 20, gadzira munhu wako 1. Unotora character yababa vechechi, wotora character yamufundisi wako, wovumba uchivumba uchisa chivharo, wotora chivharo ichi chesize yamanjireva, wotora size yaX wako woisapa, woti asi size ndoda body yawe, wotora body wopfekera. Tino Mwari vanopedza chiregei wagadzira chimwe chinyawo, chimwe chinhu chisingatarisiki, because unobalansa, uri kuda kubalansa. Saka kune munhu waunoda kuroorwa naye, kozouya munhu wakada kuroorwa naye. Zvinhu zvakasiyana. Kozouya munhu akakuda. Right now vamwe venyu muri kuda kuroorwa nditi, but vanhu vari kupimba hapana kana 1 wamunoda, but hamuna choice, because munoti zona time iri kufamba ka wakavaisa paholding, wakaisa pawaiting list, wozoni ndingenda kutochembera sina mwana pano, wozongoti okay pane vari kundipimba ivo. Saka hauchina choice yako yalimitiwa nezvakuvinga. Even varume we go through that. Varume vazati varume vanoda zvita vakadzi vakazara kunze uka uchiri pano umwe, buda kaupinde mumaketi macho uzoona kuti vakadzi havana kuzara kunze uko. Unobuda uchisiya mukadzi akakuhurira uchinoroora mumwe akarambigwa kuhura akadowanikidziwa chako chako. Same applies nemwakadzi. Wasiya murume uchiti ari abusive anodini kana kuti anohura kana dini, unoroorwa neumwe munhu anzwa anokurambigwa kuhura. Bhaibheri rakamboti hanziro mweya yetsvina ikadzingwa yoenda kunyika dzinotonhora, yozombodzoka kuti hatidongorerei, yove yodongorera state yemunhu wewe. Ndozvinoita mweya yetsvina mumarriage yako. Mweya yetsvina mumarriage mako zvaunoita so ndezvokudai so. Unodzinga ex wako yauri kuti ex kako, unomudzinga. Wadzinga munhu haunodzinga mweya yacho. Uri unozvamugwaita vanhu kana une murume anetsa chako anetsa, traya kutsvaka svondo inodzinga mweya because iwe uri kudzinga munhu handiti. Saka mweya yacho nanzi nebhaibheri inoenda kugungwa handiti. Mweya yacho inoenda inandisi pastor but ndinoziya kunzvera bhaibheri. Saka mweya inoenda kugungwa hanzi kunyika dzinotonhora kunopisa idzi, mweya yacho yaenda yabhuruka yaenda. Iwe wotsvaira ex wangu aenda, I want to rebuild my life now. I'm building my life. I want to